Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwa kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Murwi weUFC Themba Gorimbo atsiva Enzo Aishao zvichitevera kukakavara kunotyisa pamusoro pemusiyano wekupa zvipo necharity giving. Gorimbo atsigira zviito zvake achitsanangura neshona nechirungu kuti haabvume mahandouts anobva kuzvigananda izvo zvinoda kumunyararidza kuti asataure nezveuori huri kuitika munyika yeZimbabwe. Ayeuchidza vateveri nezverubatsiro rwake rwekumaruva kuti anodhoneta muzvikoro nekune vanotambura kuti vawane mari yekuchera zvibhorani nezvimwewo kunzvimbo kwaakazvarirwa uye ave kuwana rutsigiro kubva kuna Dwayne The Rock Johnson, uyo akamupa imba mushure mekuona kuzvipira kwake. Gorimbo ashoropodza maitiro ekubvuma motokari dzemhando yepamusoro pasina kushandisa zviwanikwa izvozvo kupa vasina vanotambura nevemuzvipatara kana kutsigira zvirongwa zvenharaunda. Themba ashora zvikuru urongwa hwekuti maartists agamuchire motokari sezvakaitwa naEnzo Aishao kubva kuna Sewik Nauchivayo. Ukuwo zvipatara zvehurumende zvichidonha vanhu vachinetsekana kuti vawane mishonga nezvakawanda zvavanoda. Vatsoropodzi vakaita saThomas Mapfumo varambawo vachiti nyaya dzehutano hadzina kumira zvakanaka, ukuwo vaimbi vachitora zvipo zvemhando yepamusoro kubva kuzvigananda. Vatsoropodzi vakaita saThomas Mapfumo varambawo vachiti nyaya dzehutano hadzina kumira zvakanaka, ukuwo vaimbi vachitora zvipo zvemhando yepamusoro. Pamusoro perupo, Gorimbo anopikisa kukosha kwezviratidziro izvi, achikurudzira kuti mari iyi iwanze mikana yemabasa, mvura yakachena uye kusimudzirwa kwevechidiki, kwete kupararira kuzvikudza kana kukurudzira kutsigira zvematongerwo enyika. Mhuri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu.